Makadiyo. Tereza kumaliza. Tiri makadiyo. Tinofara. Mneti wani? Nenzi Muwi. Isitare kuimba ndo rako cho. Ndo tsari kuimba. Iseni. Muwi. Iseni yangu. Spell out. MUWI. Asi zvine meaning here kana kuti ngori sene. Zvine meaning. Zvinoreva. Muwi according to dictionary zvinoreva kuti musha. Dictionary redura mazwi. Then Mazwi. Saka sene yako mazwi. Muwi zvinoreva musha. Musha. Okay. First name yangu ndonzi Chantel. Chantel Muwi. Saka itori neudzinza ri kwa Muwi. Kune dzinza. Saka kwa Muwi watokuwela. Mutoni. Okay, taura nyaya kuti mbunzi kwa Muwi. Unoita nezvi? Ndinoimba nemba afro. Watanga ri? Ndakatanga 2021. Ndobva ndakatanga. 2021. Une makore makani? 21 years. Ngotanga une makore makani? Ndakatanga iwo ndimo around 18 or 18, 19. What's up? Ndedza kuharare high school. Then primary ndadzidza kwaZongoro kwaKutasa. Wafunda kuHarare hai. Iharare hai. Kuharare hai rapo. Doti apa. Ipava. Mungonongedzera. Wo pavhidhari nandati. Wait over Greenview kuya kuHarare. Ndabva Greenview. Sei usina kudzidza Greenview? Ndakasvika ndatsvagirwa nzvimbo kuno padandiri kwaMutaro. Saka ndakangoya ndatsvagirwa nzvimbo. Aiwa, ukaona kana wakanokena apa kana usina kuita zvekukoperwa wainocha bwai. Uza kunocha unokuti. Waita sei wakapinda nemangani? Ndakapinda ne4 units. Thank you. Saka wainocha continue nenyaya. Saka une marecords mangani? So far ndine 6. Aiwa, all right. Anone 6. Ungakwanisa kuti pawo freestyle one record yaunayo? Andito. Inonzi chi? Inonzi Maduna Mtuna. Maduna Mtuna. Kaiuye zvayo. Wakanditorera mfaro unenge hondo ya Farao, ndaingonyengetera those days ndichingomirira mamirako. Wakaita Maduna Mtuna, Maduna Mtuna, Maduna Mtuna iwe. Wakaita Maduna Mtuna, Maduna Mtuna, Maduna Mtuna iwe. Haiwa namo urimbo shuwa unonamira pausingadiwe. Wakandikandisa mapfumo pasini veukama vasisandide. Chandi changoita kutenda Mwari vakaita ndikuwine kunge manikeima. Hei ndaishingirira ndakambozama kudzungirira iwe andakambodzungaira iwe waingoramba chinditsikirira. Wakaita Maduna Mtuna, Maduna Mtuna, Maduna Mtuna iwe. Kakaipa. Uruona kuti apo watigaisa une ndakuda kuisa kuna chioniso but kuna voice rako kwarakanopinda futi ukanopinda pana Selma umbo Selma Mtumbi uripo wambozvinzwa ere wewe? Ndokubvunzwa munhu. Bosi toteerera zviri manhamba tichiwela vanonhocha neanodaiso aiwa ari ndakurera 10 out of 10 amene kuna nito kumuzi Ambakadaro. Aiwa Ambakasamiri. Saka yakarekodwa nani? Iyi song ndakairekodha nayo yanzi Ian Ngwenya. Ian Ngwenya. ndokupe Agara Washington Park mazuva acho. but nikine yake nozistudio ichi Inonzi Ian Ngwenya Sounds. weye Ngwenya Sound. Metoro itori mabhanju cha. Yanga iri live yaitwa. Okay, samuchiruimba mezi. Aiwa, inoimba ndiri wani. Ndora kusini ndiri wani. Okay. Saka ndozongonorikodawo after ndanyoka. Samini kuti zvako izvi netarenda zvakutoda masponsor ndoende kumberi. Ndozvo zvako. Amai nababa wako vanoziva ndozvaunoita? Vanoziva. Variko? Variko. Unogara mizi? Aiwa, kunondogara ndiri tega. Vabereki vangu vanogara kuSouth. Ndoko vanogara. Unogara uri wega so unoafoda sei rent? Rent ndoenda kubasa. Ndoshanda paservice station. Yes man. Uri
pombe attendance petrol attendance avanozoela ziri ivimborisei azvazvambari unoona kuti gweje Wamboenda show. Wamboenda show. isambani Wamboenda show. andisati ndamboenda enisho Oh. Saka iwo marari unoziyani? muno Harare Eh. yakaro green ungoziva vanhu vatengogara navo kumaraivi kuharare Hama dzako? hama dzangu mainini ana mai guru nana rei vari kusangana navo ungomona kwamuzi abvunzwa kanyaya kanaka Aiwa. inyaya dzinodadisa She's single. now we Eh. ndomabvunzira bose mwana kuti anzi une boyfriend seunze ngomona kwamuzi aiwa I'm single now working not searching thank you watopedza watopindura mubvunzo watopfuura Saka unofunga kuti uda kuenda music yako inokusvitsa kupiwo kufunda kwako? Uda kuita sani? Ndani akakuinspire? ndakainspire nana Felinandi naMara Brown naChoniso wataura Mara Brown uripo food band Wakambotora kwa contactor? so far ansati Vataurire kuti uriko? sure Vataurire? utotaura kanyaya ndobva wapa namba dzako ndiriko Nekamwe ire futi kamwe kanhamba kakaipa kakauya tinzwa kanda kanonzi kanonzi ndiwe here kakauya zvako wojumura ngoma zvakatanga sekutamba the love was major now it's minor ndichikuudza ndewandoda yeye ko ndiwe here iwe we were moving up and down everybody was looking out vachiti dai zvangoguma but takaramba takashinga anywhere we're going everything we're doing we did it in the name of love we cared for each other yeah ndati ndiwe here iwe ndiwe here iwe ndiwe here iwe ndiwe here iwe ndiwe here ko ndiwe here iwe yeah that song wabata moyo apa watifungisa kachesike love Iyi. inodadisa aiwa pasi pasi ine power iyere ine moto mobila bosi pane lafu chete paditi zvofanira kuda kuseri kwemunhu zvofanira haufanira kuda lafu nengeri kuseri kwenhu yotineka itonge tai itonge wasunga tai lafu inofanira ngeri kuseri haiketeki but chiridwa kuti iyi mamanda mamani unenge wakangwata netirere ukabata umwe wako uzoti ndei wangu usabaizwe aiwa iyi namba izi aiwaramba uchibata ukadaro iyevi ngoma taura yako namabhila saka form 4 wakabuda nemainsi mangani Fofo ndabuda ne7 subjects 7 subjects anga akamira sepa 7 vai pa7 pampene 5 mabili masi saka iwe unofanira kuenda kuchikoro kai akwenyu wakaonera munhu anokuendesa kuchikoro kuti uendere mberi unoda oziona ipapo even though pauri kutosenza handi kuti kusenza kana kuto uchinhirikira because handinoziva kuti music tongoti ari paseke mutemanzi its like a ball tarotate because afro ndikinaunambokwira enda pandikindizvozvaunodzika but ukanaone gwazhi rako futi kam unenge uchingozvimirira uchizviita zvinhu zvako uchida kuti unenge uri safe unofanira kuenda kuform 6 enda kumberi form 4 wapedza ri ndakapedza 2020 inofanira kwatokepuka ke almost saka nyaya ngorofanira zinovharisa kana kuti ndowangomira danjada ugwazha aiwa novarisa ndinotori zvidavo mari ndo yakashayika musoro kana kuti mari yekodzi ndo azara bcause pane zvinhu zvinoitika nomona musoro mazara mari yekodzi aiwa musoro amunazara mari gwazha iri chirimo aririmo zvoti 1+1 chivikira usatauranza because 1+1 can be 1 unoziva yaitembe1 even 0 Handisi. zvinobuda zvinonge zvivirirana pakuita kwenyu chimbodidza latest yakapedzisa kwei inonzi yakarekodiwa nani
latest yarekodwa na Ray Music. Yeah. Baba. Ray Music to the world. Inonzi chii? Alright, inonzi handina pressure. Tatozviona zero. Yeah, handina pressure. So Afro wasn't really Afro. Alright. Sometimes ndaipererwa nemanzwi ndichitadza kutaura naMwari kostress ngati one day nawa ndina pressure nekuti wewe unonzani ko ndina basa nekuti wewe unobvepi yeah do you know handina basa nezakawanda I have friends yavariko ndakakliya sekamalona handina pressure nekuti wewe unonzani plus handina basa nekuti wewe unobvepi yeah. Achiri mupoto akasati kanyatsofraiwa kamix papa ka apangoita sengwaramba munhu awa nasandaramba handava ndakaramba daunyasohwela alright inyaya yekuti pane pamwe pekuti unenge uri uchimborarama nemafriends ako muchiwirirana then wozosvika pamoment yekuti pane paunongodayo wokumbira mafriends kubatsirewo woregerawo kubatsira so unozosvika pekuti unobvisa vanhu vaya mulife mako unoti havasi kundibatsira havana basa iwe seartist tokuregerera because unongochimba chokwadi because zvagara muupenyu zviriko sando dzako wakapenga uite une kamwe rekauda uregerera kana kuti mari une kamwe kanonaka kamwe kekupedzira alright pane kanonzi shanda afro dance yes man ndakawezvo kanonzi uchishanda ita sendururani usacheuke masenzi mangani feel like you have to grab it hit it and you grab it you have to hustle every day saka shanda life haisi easy zongoba yachidaro tiri mpoto tichauya because vana ukazonyanya mwamaririzi acho avanodhuba because kusati vanopedzisa vanaka panokononga kutoparita because ndangonoti sesela zvakazvangoimbo handambotaaa ndakangota rekodi but zvikudadisa zvabonzi azvo zvinokanaka chakanaka hatisori une masocial media endus taura tinzwe taurisa payoutube ndinonzi muwi ukangoti muwi MUWI ndopandowanika that's my YouTube account then kufacebook akanzi muwi futi ndimuwi even ku Instagram yangu ndimuwi official. Alright. Sa music yakwana newana sizana chida. Vanoiwana pa YouTube, pa Instagram, pa Facebook, even pa TikTok. Yo vidmate yasati yakudownload. Vidmate ino download. Wozitoripo kudala. Ipoto. Wokudonate. Okay, ko number dzako dzezvinapi? Number dzefoni. Ika ndinooneka pazvinapi pazviviti. Pamunokona zonongwa kaipapo unonotya. Is 0780 502 327. 0780 502 327. Vane waida full name yako? Full name ndonzi Shante Umungu. Shante Umungu. From where? From Manicaland, ndobva kunyanga. Ndokusha kwana opa. Opa kaimbwana semwe chimbido. Kwana opa. Akuna opa ndokanda but kumusha chako chako kunyanga. Kunyanga. Kanyu. Deep. Hey. Awite. Waita bo. Man munodadisa. Yef. Nitu. Kawa. Sharp. Sharp.